Gilbert Nemanindi what ye better ainde kunobvisira Joy mudiwa wake mari yanga yasara asati aenda kuleba. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vamwe vachingotaura kuti kupema family aiwa iwe vachibata basa vaita zvakanaka. Mukomana akati na 20 years recently achivango decide kuita zvinhu nenzira yakanaka. Angotaura akati aiwa Joy amuda nemoyo wake wese uye ari kufanira kuenda kuvakarawa kuti anogadzirisa nyaya dzake. Recently kwakambotaura zvakare pavakaenda kunochata paya kuti vakataurirana nefamily, saka abva angofunga kuti beta achingopedzisa nyaya dzacho. Since isusu muno mastreets tiri kungoramba tichitaura kuti mukomana hana kupedza kuroora. Manetizens ari kufara zvikuru, vamwe ndo vari kuti congratulations uri muhombe. Vamwe varume vakuru kwauri vakazvitadza basa kugara nevakadzi mahara. Vakuru dzidzai kumwana uyu, my guy, keep it up. Vanyati vanozikamwa nekuva very responsible. Vakavakira vabereki vaJoy imba recently pavakaenda kumusha paya. Vapedza ipapo voendazve vonobvisa mari. Handi munoona guys, Joy wagara namaviri zvavaivimbisana vari mumukuku paya kuti handizokusiya kana tava nemari tichaijika tese. Yezvi Gilbert waratidza kuti aiwa wairevesa. Musakangamwe izvi zvakabuda pasong yavo iya yavakaimba vachitengesa mafriziti. Vakwasha vakachena veduwe kore rino igore remakwikwi ekubvisira pfuma vakadzi. Susan siyana nazo zvekushandurwa every weekend na past kunge barwe repaCopacabana uchiita sehlalisa nemahara nezero deposit. Aiwa vasikana dzidzai kuti bodo nyaya yekungoshandurwa wamanya apa wandogotywa, wamanya apa waita zvekubhoiriswa, apa waita zvekuti imikane unoita kupera. Mamaira achifamba Joy ne 18 years apinda mumba negwara rakanaka. Kungwara kwanyati akati regai titange tavakisa imba tozoenda. Ende ukana wosvika payaka aiwa vanhu vanobva vatongokuchaja mari shoma shoma chero wauya one tumombe twako vanhu vangoti dzokerai neimwe guys. Congratulations. So that was the point yekutanga wavakisira vabereki imba kuti pamunorooraka musvike zvakanaka. Pane vamwe vasina kuzotokwanisa kutisira dzimba dzevabereki vavo nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tiri kuti susu unozodei mukwasha anotanga avakira mbuya vake ozouya ozoroora pamusha pachionekera. God bless you Nyamanindi. Varume vasingaroore dzidzaiwo pane mwana we. Shuwa pfungwa dzako nyati dzihombe. We value and respect you. Sekuvaliwa kwaunoita mudzimai wako senyika. I think tinofanira kuti tikutsvakire mabodyguard because aiwa zvawaita apaka zvinoratidza kuti uri njonda. Congratulations guys nyati kuti pane chausati waita here sababa pamuchapa. Neeji yako aiwa uri mukuru chaiye. Mafungiro ako akaoma mainyati makorokoto aiwa makosha. Pane vatosvika pakudona mazino mukanwa vasina kubvisirwa marwa mumire vanyati uri mwana pamakore pati pakufunga kwako uri mukuru chaiye. So ndo mashoko ari kubva manetizens vari kufara zvikuru vakati Zimbabwe yese hapana rovogwa Joy. Is the third time now kuchiitwa chaos came mukumba kwavo. Joy akarovogwa kana tazogara hedu guys. Wozona rimwe zibishum C section mutucha kudanana nyati kuzama kubvisa Joy pamurume yeyu iye haroora katatu guys mutinyari majocation please basopo. So ma ladies ari kutaura mumacomments umo vakati aiwa guys tadzidza zvakawanda. Tinoziva kuti vamwe vakarogwa nema 300,000 akazomuka akabiwa mangwana. Hatisi kuzviramba asi tiri kuti pazvishoma izvozvo zvanga zvichinongwa navanyati aiwa vabva vangoti beta vaendese kumba kwana Joy. Zvinodadisa izvi. Vobva vatomusungira ikoko nembudzi dzotoenda musikana obva atongotiitira. Apa ndofunga chikomana chazvagwa chete. Imuri kuti chiko chikomana gore rino ndezvezvikomana ka because takazona kumoko kune mwana mukomana. Regai ndisataura mazita. To leave your comments on what you think about nyaya yedu.